Dara mukona kamwana kari kupfuure. Kapi? Kari kuenda uko. Ako kane skate yereda. Kawani. Kanyama wena. Unasi makangopora mudaradzi. Hamisi ndidzo type dzacho kai. Musoro wangu unengosuna zita zvakanaka. Wanzi. Ameno pamwe ndiwo mviro dzema covid. Ndarada ingari covid munhu ndadaita kagara neimba nako. Kutadza ne. Kana aisi. Iyo usati wamboona munhu anonotestwa covid utonzi anayo but asiri kurwara asiri kuita sei. Natotaura yenyu mudara chii? Hamisi ndidzo type dzacho tokuziya izvi. Toziya mabasa yenyu nhasi inda kupora nyatsotaura yenyu ga mpano wangu ndozviti. Problem yenyu ana billion hamuna hana man. Ayo hamaya. Ini ndiro mudanga mudara. Ndoona kuudza nyaya yangu kuti yakamira sei. Wozoswera wazvi-announce mucommunity mese umo. Ndoswera ya national anthem mucommunity. Handisi type dzacho mudara wangu. Ndinotrust. Chii? Serious, promise me. Sure, ndikuudza mudara mungati ndaswere kuudza vanhu zvawandoudza ini. Hamaya, ndisi type dzacho. Alright. Kabhebi kangu yandinokaketa here. Une kamwe kashesha. Amai ndachema zvangu. Alright, mamuchitisi. Kabhebi kangu yandinokaketa here. Kana mboya kamishi. Exactly. Kayellow bone kaka tsukiristwa. Akasika underage here mudara. Iwe amene. But katsika 16. Alright. Pandakambonzwa mwe tanzi kaporisa hedi chichi wati. Munofira muzvishuwa. Uri kudare. Aizvi. Unotopika so. Zuro kenga ari padheni. Sandozoti musuwe. Haisi ndo nyaya yacho. Inzwa unzwi ndori kumhanya kaniwe. Ndakunyazonzwisisa. Wada kuntungamirira manje. Ayo chitaura iyo ndio nyaya yacho. Koma inda. Kana zvakadare nanjari. Koma maita hana inenge yesheshe. No, iyo chitaura iyo nyaya yacho. Wakutungamirira ng'anga. Inzwa unzwi chama. Wakaenda kung'anga kana kumuprofita. Auisvike uitungamirira. Unosvika ndiyo nokuudza kuti zvakamira so. Ndanyara rachitaura iti. Zuro kenga ari padheni. Kuti dai so. Vurwa mudhrowa kudai so. Madzini dhengi ndaona kuti hapana pasha. Ndikona kuzongokazadza. Ndangokasiya kadaro. Sawazira ziva. Hapana kuzongokasiya kadaro. Nhasi makuseni mandamuka. Ndati kani mbopinde mutauni. Tauni ndimboita sendimboroweka window shopping. Pandaona kuti zvakamira sei. Baba, zvinhu zvevana zvakudhura preparation. Ndopana nyaya yenyu. Vakatoti haiwa, ndakatoti uzwa ndafara nhasi pandapinda mutauni ndakati nezuro ndakagona zvisina kudai. Makaonei. Otherwise kodai ndakakazadza. Nemadhura akuita preparation kodai ndakakazadza. Mudara ndi muri YouTube here. Iwe. Kanhingiri kemwana kaike kuisa kamuzika kabibi. Ndimakaenda kuchikoro kai. Kabibi. Kaike kokuti ameno kabibi. Amene kukai. 20 mari. 20 mari. Kokuzoti kupinda kune zvimwe tuhembe tuchichi kloba. Saka ndozovakusuisa kuti mukufunga parefu. Kumana ndakati kuzoenda gaya ndakati kabibi akati 20 mari. Kozuro zvandakashaya mapipi dai ndakadai kobva kadai mari ndaizowana kupi. Maifana kurova pachigeto pane kamwe kapiu so kakauya mugeto kokuti unorova zvakadaro ukakarova ikako haumboiti semwana wangu. Kapiu? Kapiu kapiritsi so. Unongokarova kadaro? Unongokarova ikako mudhara kanopedza muzhando. Sheshe unodai wakadai haamboita. Hazvina maside effects here kune kufamba kwenguva. Mati mageto ita nobasa nazo zokuti kane maside effects. No, because inazanda nemdhoni saka unoona kudai. Azvishamise. Ukarova maybe nguva yakareba. Paunenge wakuzoda mudhoni manje mudhoni hakusina because unengoita sei unenge azvishamise kuti atori nemaside effects. Unakashisha. Iwe mukadzi womunhu iwe. Azvishamise kamudhara wangu. Azvishamise kuti zvine maside effects. Iwe akana udaro chainda akuenda.